Unotorera hanzvadzi yako murume. Wakamboona kupi munhu wekuti uri munhu wechirume but unotorera hanzvadzi yako murume. Vanouya kubasa kwangu, shuwa munhu unouya kubasa kwangu kwandiri kutraya kuriritira vana vangu kuzondikandira mushonga. Pamanudzu ndiri wrong, pakuakomodeta munhu mumba mangu mune vana vangu ndiri wrong. Zvese nditongei mafanzi angu. Mundiregerere, ndokumbira regerero. Pakunzi ndinotengesa zvinodhaka musanyeberwe. Havagone unyenga kwacho, bosi dai vaigona vaitondinyenga. Daitooneka kuti ndikutodawo munhu wekudanana naye. Havana bva vambondinyenga ina, handabva ndambodanana nawo. Wagwan people, wagwan family, ndadzoka zvekare nechirongwa dziri mumastreet dziri kupisa, dziri kuitika izvezvi. Nyaya yandanga ndakakubatira ndiya Chipo the Trouble Causer, uyo ane pictures ari kutenderera musocial media akalika anova manudes. Zvinonyadzisa zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, asi iye muridzi wenyaya haasi kuramba kuti ndake ende anofungidzira kuti boyfriend yake yaakasiyana nayo ndo iri kulikisa mavideos. Zvinonyadzisa ende zvinorwadza. Unenge uchiti muri kuita zvamuri kuita muri murudo but usingazivi kuti mumwe wako ari kutoshandisa zvinhu izvozvo sechombo chekukurwisa kana mazopesana. Guys, ngatiregei kudaro, but nesu tinofanira kudzidza kana tiri macelebrities kuti hazviitwe even nani zvakewo asiri celebrity, hazviitwe kusenda mapictures usina kupfeka. Musi wamunongorambana ndo chinhu chaanokuataka nacho. Uye Chipo ari kupomera mama V kuti vakamuroya pane zvese zvaari kuita. Ari kuti life yangu iri kundiomera because of mama V vakandiroya. Uye pane munhu akakonfirma kuti mama V zveshuwa vane mushonga yavari kubatira kuna Chipo, ndosaka zvinhu zvake zvisisafambe zvakanaka. Aiwa, handina mashoko akawanda ekukutaurirai. Ndichakusiyirai video raChipo the Trouble Causer achizvitaurira ega nyaya yake. Muzvinzwire imi ndimega muchajaja, muchaonawo kuti ari kutaura chokwadi here kana kuti ari kungopfuma munhu uroyi hwaasina. Zvakaoma. Ihondo dzemarudzi dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana kari kekutanga kusvika pano chibva wangosubscribe, kulike, komenta nekushare. Ndiri kufasta and I am fasting to those vaise vanondishuwira zvakaipa mukati meupenyu hwangu. Vanouya kubasa kwangu, shuwa munhu unouya kubasa kwangu kwandiri kutraya kuriritira vana vangu kuzondikandira mushonga. For what? Ndinei? Inga muri kumberi wani. Inga murungochinjana varume, shamwari yako yaunotamba nayo yechikadzi inobleacha iyoyo, uri kudanana nemufesi wayo, mufesi anogara kweko, uri kudanana naye mese muri kudyiwa nemunhu wani. Information dzekuti idzodzo kana uchizoti vanhu vane information dzakafanana nedzodzo, aufanire kudena. Unodenerei kana uchidaro? Kubva muchitanga kundiziva zvese zvandango accused ka. Imimi vachona munozvibvuma. Handiti ko munobvumirei kuti mugoona vana vangu vachitambura kudaro? Hamusikoona kuti ndiri kutowachiswa makatarisa ivo vachifamba nemazimota, izvezvi ndakufamba netsoka, ende ndiye akandiroya, ende brother yake akakonfirma kuti ndiye akandiroya, ende musi wachona ndatouziva. Dai ndaiteerera mai vepabasa pandaishanda inini vakatraya kundipa warning. Vaionera mai vavo but ndaitoti vane jealous havadi kuti macelebrity auye pabasa pangu but vakanditi Chipo ka iweka kwana. But ndaitongoti havangambodaro. But izvezvi zvanochinjana boyfriend one. Boyfriend iyoyo ndo inonyenga iye, ndo inonyenga Sawira. Inogara kukwekoko. Ende munhu wese amunyenga anomupa $100. 100 kutobva kukwekwe kubhadharwa $100 kuti urare nemunhu. Ende munhu iyeye utsinye hwacho uchitoziva futi kuti munhu wemunhu wako waunosekerera every day hauko. Hausi loyawo. Unotorera hanzvadzi yako murume. Wakamboona kupi munhu wekuti uri munhu wechirume but unotorera hanzvadzi yako murume. What's that? Is it normal? Zvekuti unotorwa shanje kurwira hanzvadzi yako shanje kuti ibve pamurume, iweone kuti wakabvira kudanana nemurume wake kuchikoro. Sei une moyo wakaoma kudaro iwewe? Unoda kuona kuzvakaipa zvangu zvekuti munhu arekodhe mwana wangu. Wakadi ungoti aramba achirekodha hake inini handina basa ndakaya pasocial media. Handina mbodanana nawe. Handina mbodanana nawo. Ndozoti hamufe makandibhiliva, muchazvibhiliva ndafa. Kana kutondinyenga kwacho havana, vaingodya mari yangu yavanga vandidira yepeji, vaidya mari yangu yepeji yaipinda but handambodanana nawe. Ndinobva ndambodanana nawo, pamwe dai vakandinyenga ndaivabvuma, bhozi ndanditori single.
havagone unyenga kwacho bosi dai vaigona vaitondinyenga ndaitooneka kuti ndikutodawo munhu wekudanana naye havana bvira vambondinyenga ina handabva ndambodanana nawo but mari yangu inini ndo yavaidya yepeji saka inini zvekuramba ndichityisidzirwa rambai muchiwanda nyaya dzacho ndinadzoka inga ndakudzai ndinoita bifi naye yeyi bifi yandinoita naye ndoita bifi yeyi naye yandoita iye ndiyato nebifi neni ndiye atanga nazvo saka inda kungodudunura imimi Uncle Saint siyana ineni Uncle Saint TV Uncle Saint TV shut up kana muchindinzwa Uncle Saint TV amugona kugadzirisa nyaya maiziya Uncle Saint makaoma kana dai manga muri munhane tine nyaya dzenyu hobo kana muchida ningokupai hint diki chete ndimunonditanga kundidena ndinobva kukomboni ndakukuradze unongo komboni mada munotoya makatokaisa pasaidi kamunhu kenyu ita kashefu kani hakuna shefu wemunhu hakuna boss kumberi kwenyu kakambomira kuita zvinhu zvisina basa nenyaya dzacho dzese ndinadzo vari kuuya nenyaya dzekumainbox dzavo vana mai vari kuchekesa nyama ava dzese ndinadzo dzese nema V11 sorry zvenyu ndimanditanga ini nasiri kuda but